Lauren Guyo ochema-chema nekuenda kumusha kusisisina ariko. Recently Jeki Ngarande ndiye waitaura zvemakuva ekumba kwavo. This time Lauren Guyo uri kungotaura zvimwezvo kuti hakuchina chekuendera kumusha. Welcome back to your channel. Please don't forget to like and subscribe. Unenge wangosara uri wega guys. Anyora akati takangodyara mbeu dzisingameri. Visiting my village is now a nightmare for me. Kungonoona makuva here nai Mwari. So Lauren Guyo akasara ari ega nebrother yake kumusha kubhikita hakuchisina ariko, saka zvakutorwadza. Each time paanongovhizita anongoenda kunoona makuva. Vamwe vabva vasympathizer asi pane vamwe vauya vachifunga kuti zvinhu zvekutamba. Ghost yaRoxy Munetsi yauya ichitaura zvainoda zvinorwadza mwoyo, asi panazouya akauti aiwa she means kuti hama dzese akacherera pasi kwangove nemakuva, vanhu vakashaya, not literal mbeu. So anga asina kunzwisisa kuti mbeu dziri kutaurwa ndedzipi, so she took it as a joke, but the joke was kind of very personal, zvichitobaya pamoyo. Azo apologize soon after akati pana azouya kuzoisa comment achinditsiura papost yandaisa pana Lolo, ndakutonyara sembwa yaburitsa mweya mubhazi. Ndafunga kuti wakaenda kunorima kumusha, sorry ndaverenga ndichimhanya. Zvimwe tinotozozvinyanya kuno kumakuva. I'm not that insensitive, ufunge hako nditori nelove, handina moyo wedombo. Isora hako shuwa, zvimwe hazvisi zvokungoita majokes nazvo. Uyai mundibatsire kukumbira regero kuna Lolo because please usandibloke. I love you nemoyo wese. Upenyu hwangu hunobva hwagumira ipapa, ndinenge ndichiraramira chaizvo. Okay, so ndo imwe comment yauya nenyaya yekuti vanga vafunga kuti Lolo akanodzvara mbeu dzikasamera vachibva vaiona sejoko. Life yakaoma, it is structured that way. Tese tichaenda kuvhu kuvashanyira nyangwe wave muvhu tinowana some spiritual connection of some sort. It's a good gesture to them. Very sad, at least you are remembering your roots. Vamwe vanongoti musi wavapedza kufushira havadi kudzokera kumusha. Okay, vamwewo ndo vati at least iwe utori nani unoziva pane makuva acho. For isu vamwe vanhu vakangoenda ndokutsakatika, hatina kumbowana chero closure. Vamwewo vakati forget about the past, it is now your turn to transform the future. That land you can transform it into a holiday resort that you can dream of, a great investment that you can think of, a production company that you can think of, a plantation that can change the face of the whole community, a modern agricultural venture that can tell every hard work is born at within ourselves. Okay, so vamwe vari kuti kumusha, that's where we usually find our grandfathers, our grandparents and all our parents. But now kana wakuenda iwewe at this age uchisvika kumba kusina munhu zvinorwadza mwoyo. So most of the people sympathized na Lolo vakati yes, heroes day, people are celebrating my heroes and all. Yes, we are supposed to be celebrating those that departed, but sometimes zvinonyanyisa kuva personal. You can't even celebrate anything, zvingori zvironda zvega kumutsa mavanga. Nyaya yacho yakaoma. Sometimes you just see vanhu vachiacta or vari masocialites kunzoko vachipozera mapictures vachita this and that, and you don't even know what they are going through. Actually Lolo is taking care of her brother at that young age. Guys, zvinhu zvakatoomera vanhu out there. But anyway, do leave your comments on what you think about nyaya yedu yaLolo. Zvinhu zvinongorwadza kuenda kumatongo.